ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa. Makadi muri yeZimbabwe aiwa kufara kusangana nemumwe chimwe chirongwa nhasi kare ari rimwe zuva. Muchiri kurimemba nguva yapera apo tichikupai chirongwa chiya chehangaiwa dziya dzatikatanga tiri panapa. Ndofunga vazhinji vacho vakaona vhidhiyo, kana vasina kuriona munogona kudzokera riripo tichibuditsa tiri panapa tichitaura chirongwa kudzidza kupere about hangaiwa. Then tikazoita time yatikaenda kunodzirilisa tiri kuKwekweko, ndo zvatauya kuti tizonzwisisane kubvunza kuti dzakasvika here, dzakafamba sei, dzakasvika dzakakwana here, uyezve nguvai. Zita rangu ndinonzi Tando Plus. Salibonani mhuri yeZimbabwe yekuhlangana njalo kolimuhlelo namhla sokungelinye ilanga. Phela namhla angingedwa, angila Andrew. Kwesinye isikhathi kumele uhambe uwedwa phela. Yakhumbula indaba leyakade silinika yona phela enkulimba esiqale phela silapha saphinda sayozirilisa siseKwekwwe. Namhla phela sibuye le update ukuthi siliyazise ukuthi sibekwazi lathi ukuthi emnikazini wakhe zifikile yini, zifike esikhathi bani, zifike zonke yini. Elami igama nguThando, intombazana ingeyako Ncube. Sizolinika isikhathi asitshele ukuthi zafika yini, zafika zonke yini. Izvezvi tichakupai mukana, tichapa mukana muridzi wehangaiwa kuti atiudze dzakasvika nguvai, dzakakwana here. Asi senguva dzose, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Tichava neconference kunzvimbo yeCity Sports Center muno muHarare. Iyo ichange iri musi wa25, 26, 27, 28 August. Saka tine mazuva 4 ekuropafadzwa naMwari paCity Sports Center. 25, 26, 27, 28 August, City Sports Center Harare. Change tine conference musi Friday inotanga nenguva dzinoti 2 o'clock chipera na7. Musi Saturday 2 o'clock. Musi Friday 2 o'clock, 7:30. Saturday 2 o'clock, 7:30. Sunday 8 o'clock till 4 o'clock. Then one yema families ichange ichitanga iyo panzvimbo yeCity Sports nenguva dzinoti 8 o'clock makuseni. Mafamilies achanga achiva nzvimbo dzakasiyana-siyana. We welcome you all vana vaMwari kunzvimbo dzedzamuri. At this conference change tine masingers akasiyana-siyana anosanganisira Matthias Mere, Sebastian Magacha, Fungisai, Minister Elad, yes, Kudakwashe Musene, and other singers. They are coming on this conference. We expect to have Pindira Massive Zedu, Pacific Sports Center, every Sunday. Every Sunday, 8 o'clock to 4 o'clock. Nguva dzatinoziva nguva dzese ndo dzatenge takushandisa tichipindira paCity Sports Center. I can't wait to see you at that conference. Tinotendai tadzoka zvekare veDrewmas Media vadzoka. Shiri dzedu dziye dzakaenda dzakaririswa kuKwekwe na 5:3. Tinotenda kuti shiri dzedu kune dzakabudirira zvakanaka, kunyange shiri dzedu dzakaenda dziri 5. 3 dzakakwanisa kudzoka. 2 iko zvino until now hatisi kuziva kuti chii chakaitika kwadziri, but tiringotarisira kuti kana dziri dzipenyu dzichadzoka, because zvinoitika ndezvekuti shiri idzi padzinonorara panogona pane risk, as I always say, kuti padzinorara tinenge tisiri kuziva kuti chii chinenge chiitika. Saka sometimes padzakarara dzinogona dzakasanganawo nedambudziko, asi dzimwe dzacho 3, one of the bed
yakakwanisa kudzoka, yakakasika kudzoka, yakazodzoka the following day ikasvika. Saka dzimwe dzacho taingodzitarisira. Uye chinoitika panyaya dzeshiri idzi kana dzichienda long distance, haungotanga neshiri yako kuiendesa kure, unoendesa mbichana so that inogena fitness. And the other thing, kana tichivhurira shiri dzedu dzinofanirwa kupfurirwa kuri kuseni, so that the best time to open the beds is exactly 7 a.m. in the morning, so that kana dzichitravela munzira dzichiuya hadzizosangana nemamwe matambudziko. Uye the other thing ndezvekuti shiri idzi kana dzichibhururuka dzichienda long distance, it means kuti yashiyana short distance. Kana ichimhanya short distance, it means it can travel something like 70 to 80 miles. But kana yakuenda long distance, it means kuti it can reduce the speed. That's what I can say for now. Okay, idzi dzakasvika zvenguva iyi dzakatora mazuva here kana kuti nguva yakareba sei kuti dzisvike? Idzi shiri the same day, because dzakavhurirwa na 3:05 hadzina kukwanisa kusvika the same day, but the following day takazoona this was the first one yakatanga kusvika, yakasvika na 12 the following day. Then dzimwe dzacho ndabuda ndikazoona 2 dzimwe dzacho dzakasvika. Alright, saka chireva kuti shiri sekubudiswa kwadzikaitwa kuriliswa kwadzikaita dziri 5 dzinouya imwe yega dziuya dziri group. Zvadzinozoita mukufamba nenyaya yefitness kana nenyaya yekufamba, imwe inogona kukasika kuneta, imwe inogona kuti iri kuconcentrate kuti ini ndikufanira kuenda kumba, imwe haitombodya murodhi kana kumira kana kunwa mvura. Saka imwewo inenge ichingosiyana kuti iyi inenge ichida ngosvika kumba kwayo. Apa handigone kutaura ndichidaira because chiri kuitika ndechekuti shiri dzanga dzisina tracker, uye kuti tizive kuti are they still alive or dziri dzese. Now I don't have any clue about it, but tiri kungotarisira kuti kana dziri dzipenyu dzikangosvika ino kuti shiri yasvika juu kuti imwe neimwe inenge nering yayo. Zimbabwe Themba lijabulile likholisile lizizwele ukuthi kwahamba njani. Umnikazi uthi phakathi kwe5 ezariliswayo kwafika 3, kodwa phela kazifikanga the same day ezakakhululwa khona ngoba isikhathi esizilise sona vele sokungani kulate, so azikwanisanga ukuthi zifike ngesame day. Zifike kuthiwa yaqala yakhona qala kufika 1 yadibanjiwe ifike around 12, then ezinye zangikhona zazolandela, kodwa leza ziyi2 singazi phela ukuthi zingaphi, kumbe indaba yokuthi kwaba sebusuku zayolala singazi ukuthi zalala kuhle yini, lapho zalala khona bekusafe yini, kumbe zaphinda lazo zabhayiza singazi, kumbe bezingakaqini kakhulu njengalezi ezinye eziphendukileyo ekhaya. Saka hayi asasizamelela futhi nxa singazi ukuthi zifikile sizolitshela ukuthi hayi phela zifikile, kumbe bezingakakwanisi ku-training yakhona njengalezi ezifikileyo. Muri yeZimbabwe ndokhanya iripo ndofunga mazvinzwira vakawanda vacho kuti kwakasvika pane 5 dzakabviswa kwakasvika 3 idzodzo hadzina kusvika the same day nekuti zuva ranga rakudoka dzakanonoka kuriliswa, ende vangu vachiti angaiwa idzi dzine time yadzinoda kunyanyoriliiswa. Ndofunga pakaitaka kuti nonokei zvekuti dai dzakariliswa same day iroro dzaigona kusvika zuva iroro, asi nenyaya yekuti kwangwakuru around 3, so dzakazokwanisa kurara dzikamuka dzichikontinya dzakafamba dzacho. 1 ndo yakatanga kusvika ikasvika around 12, then dzimwe dzacho dzibva dzazoteera. So the remaining 2 idzi hatisi kuziva kuti dziri kupi kwadziri, whether dziriko here dzipenyere nekuti dzine dzisina tracker yekuti tizive kuti dziri panzvimbo iri safe here dziri papi, asi kana dziripo dzinozokwaniswa kusvika padzinenge dzasvika. Asi kana dzisati dzasvika tinoziva kuti makaona kuti dzine maring haya, ring yaya ine nhamba zvekuti chero vanenge vazodziona vasangana nadzo vanongoziva vanongofona kapanhamba idzodzo kuti aiwa tadziona dziri kunoka. Aiwa tinokutendai muri yeZimbabwe, tosangana zvekare muzvirongwa zvinotevera. Senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana
tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu, ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.